Naiwe solo, chiko, chiko chiko kuneta yewe. Ndiyabva newe chikundudura dzoko, chiramba kuenda kuchikora zvinotsva kuti kapa hedzo chikoro. Wakubata geti, rubata geti. Mimi kuchiurira kuti kune nyaya. Munhu zviroko, ndakaise choidiri chizi ndaba makreyonzi emunhu. Hamene munhu wangotere makreyonzi waisa mubhegi mangu ndakanyatsisa paasembure. Izvese ndiri kuseka kuchikora ikoko nenyaya yemakreyonzi, chindava panhu mbabva yemakreyonzi nini. Iwo satambisire nguva yangu hazvizwa, satambisire nguva yangu. Ndozvaungatora uri kurambira kuenda kuchikoro. Kuti wakaba makreyonzi emumwe mwana. Usatambisire nguva solo kurumbidza kupinda kwa. Makreyonzi mama, komene kuchikora kwatofiti kure. Everyday nokuri chikosvika kuno kumenheru. Ndinonga ndikufambidzana nezvipoko. Kure kuita sei handikuperekedza everyday kusvika pachikoro. Handikuperekedza here? Ikoko kuti ndiperekedze ikoko. Mama vanhu vese ndinonditi mamasi pepe. Mamasi pepe. Unosendiperekedza. This is Zvinondamudza kuti distance ndo yaungarambire kuuya kuchikoro chokwadi. Munoziva vanangu kuti isusu tiri vana vadiki. Taifamba 15 kilometers, 12 kilometers kuenda kuchikoro. Zvinovo chemaidzo 8 kilometers dzekuuya panapa. Zvinondamudza kuti nyango ukati pano pamisi Christian College ndopa uchapedzera A level yako pano. Urikuzvizwa? Hapana kumbo kuchikoro kwandikumbo kuendesa. Ndatopedza newo mwana. Hey mama, chii chanyasa kumbonetsa? Ende kunde kupi kwamunogara? Kwakoza ungoma nade kuramba kuchikoro. Oh, ini ndogara kusho kunze mwana. Kusho kunze. Saka namuchigara kusho kunze makanaka kama. Pameja pamashows pa munobaziva here? Pameja ipo paya. Tine rimwe branch Miss Christian College branch yatina ari pameja pamashows paya. Mukutaura chokwadi here kuti Miss Christian College yako kusho kunze. Pameja ipo paya. Pameja ipo paya.
mufunge paduze duze nepamba pedu paduze chaizvo chaizvo zvino mwanangu handiri kungoonawo zvaakaita mukomana uyu kuti seshirikadzi ndandashingirira kumutengera complete uniform zvino kana maakuti ndomubvisa pano ndomuendesa kucho kunze mari yacho yekumutengera imwe uniform ndoiwana kupi musatye mama zvakagadzika izvi zvakanaka uniform iyoyi yamakatenga iyi ndo imwe chete ichange ichingopfekwa kushe kunze hapana hachisi kuchinja uniform zvaatongori izvozvi mama izvi ngoti zvikachigonopinda muklasi ipapo kana madaro magona kuti uniform imwe chete pano ndo iri kungonopfekwa kucho kunze haiwa magona ipapo zvino inini handidi kukunyeperai vanhu panapa ndinonyanya kupatira kuti mwana chaye murodhi uchimuona achifamba abvisa uniform unonyatsoona kuti mwana ane hunhu abva pamisi Christian College uyezve pano munogombedzera mwana pachikristu munoti hongu tiri kudzidzisana chikoro asi mwari kumberi saka ndikuda kuziva kuti iwo hunhu hwenyu hwohwo hamusi kuusiya pano here kuhebridzi kuno muri kuutakura here kuenda nahwo kusho kunze kwedu ndozvandanchida kunyatsonzwisisa kuti ndigozoona kuti mwana wangu ndoenda naye kusho kunze okay munongozivawo mama kuti it's our motto excellence and discipline is our morale and bibhere munongoziva kuti tinotaura kuti train up a child in the way he should go so that when he is old he will not depart from it hakuna chiri kuchinja christian environment ingori pano pabranch lifehood ichangowanika same 6 na 9 ko ushe kunze Miss Christian College yamo musho kunze saka vanhu vanoda kubva vanyatsa kugomza kuti facility yakamira sei pakanyanyaita sei saka naida kunzwa kuti facility yenyenga yakamira sei kweyo 2023 whatapa okay 2023 all level wa form 4 anyorai angani 72% ngo akapasa then A level ma form 6 edai angani 100% apana kafuya 100% oningi A level. Iwa panabaka. Matiche pano zviremba che. Andakudhodhonya kubadze munhu kuti kadzatiswa danu. Aiwa handida kutenda. Zvino inini hauyu captain weimwe bhora. Hachatoyo kuno kufiwa. Akuuya kushowo kunze uko ndoko unoritambira bhora. Asi zvino tine shamwari yangu amesu zeni. Takangobatanidzwa nevana ivavava auyu Susan anga achiuya kuchitungisa zvino manje anenge akupafambisa sei kubva kuchitungisa kusvika kucho kunzogo pedu paita padhuze uyu anongofamba kusvika zvino kuchitungisa anofambisa anoita sei kana mama vasatombotya zvavai kuchitungisa tinovatora kuchitungisa pamba pavo pagedhi mwana anongobuda pagedhi oya oterwa nemotikari yechikoro onosiyiwa kuchikoro pakudzokera kumba tonomusiya patamutorera ipapo school transport iripo ipapo musatombohwara zvenya havanika achikwira makombi kana kumuona ari mumishikashika umu hazviitike saizvozvo aiwa amaita basa izvi zvajeka kuti Miss Christian College kune school transport mwana anotorwa pagedhi achidzoswa pagedhi hapana spaghetti road hapana ipapa kustret padheni aiwa ndakutenda plaziwe solo ndiwanzwa kuti wakuenda kusho kunzeka uku yedu yebhora iya toda timu ine rasimba futi ikokoo tangatsvaga vafanha vanoziva kuem area imumomu vanhu yapachikoro uite timu yenyu aiwa no problem toda yedze pajekesi inini ndasina mvuramba chikoro changu chikoro changu ndinochida zvisingaiti asi kwandaichifambire ndichibva ndokunhu kwavako kwatooma asi izvezvi ndafara manje ndichakumarai no problem asika zvaizvezvi ini ndini ndochidzokera kumba iwowo uchipinda muklasi hachiti nai zvanhasi zvaizvezvi tichigadzirisa mets iwo muklasi ini kumba zvodzoka neko kumba kwacho zvakangofanana sora husiku ndina ndinyare manje handinyare kurumbidza kuklasi tumwandokasu ipapo kuda kutoti tidzokere tese kumba aiwa solo nyayagadzirika nyayagadzirika nobhoakutenamadisafisa kukusabisaaiuzvoti chikoro chako muti dzongo zvanhasi chete zvanhasi nesoatoti unomasorora God have mercy upon us. Thank you so much for coming, Mama. Thank you.